Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paslai Media TV sarangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampurwa muri Zimbabwe nhasi tauya pano kuzosangana na Bishop NYAMAKANGA tichida kukurukura navo nekuda kwenyaya iri kuitika, nyaya yatendera pa social media mushure mekunge Prophet MaProphets VUFIC vataura muservice yavo mushondo rapfura vachiti aiwa ini ndiri kuda anogona angava n'anga angava muprofita angava ani anogona kuti ndikaisa chinhu muhomwe achagona kundiudza kuti chinhu chandaisa muhomwe ichocho chii. Hatizivi kuti Prophet Makandiwa pavaizvitaura izvo vaida kuexpose here kuti kwane mafake prophets, kwane chichi. Saka tatirege titenderere tichitaura nevanhu vaMwari, nevanhu vanokwanisa kuona, vanoshandawo in the spiritual realm, vatipawo pfungwa dzavo. Saka nhasi muri Zimbabwe regei tisangane naBishop NYAMAKANGA timbonzwa kuti vari kufungeiwo ene 1 million challenge, kuti kwangosara ka 3-4 days kuti tisangane ku 1 million challenge. Vamwe vakuti anzi cup clash yeMaProphets, asi nhasi regei titaure naBishop NYAMAKANGA tinzwe zvisere. Aiwa, inini ndiri kufara Bishop, ndiri kufara kusangana nemi. Regei nditange ndichiti kune vagona kutanga kukoneke kutanga vakada kuziva kuti ndiri kutaura naBishop ani. Mukutaura naBishop Kevin NYAMAKANGA. Ndoshumira ndiri kuchechi inonzi Global Outreach Church. Alright. Aiwa, tinotenda munhu waMwari. Munhu waMwari nyaya ndunza pano. Nyaya muri kuiziva, nyaya iri kutenderera, nyaya ye1 million challenge. Yakataurwa naProphet MaProphets VUFIC vachiti ivo nemusi weSunday he's calling everyone including bishops, prophets, traditional healers, n'anga kuti vauye kuchechi kwavo. Hanti munhu anenge agona kuvaudza chinhu chiri muhomwe mavo vanotiwo varada kuti unokwereta 1 million. Ndo nyaya, ende nyaya iri kunetsa social media yawash yatekeshera. Asi saka isataiwa regei timbonotaura nevanhu vaMwari tinzwe kuti reaction yenyu munhu waMwari muchitanga kunzwa nyaya iyi makanzwa sei? Alright, nyaya ye1 million yanetsa iri kutenderera muzvimano. Inini personally maonero angu inini, I think Prophet Makandiwa is right. Right, atotanga. Yeah, he is right. Yes. Yeah, because muno munyika mazara idolatry. All right. Where everyone comes up, wakes up in the morning, he's calling himself a prophet. Achizvunganidzira vanhu. Saka there is a time yekuti even mushoko raMwari Elijah anotombosvika pakutoti kuna Jehovha, ndini muprofita wenyu ndega ndasara. But pane paanozobvunza Israel akati muchasvika rini mine mindangariro miviri kana Bhaari ari Mwari ngaanamatwe. NavaBhaari anga ine 400 prophets who claimed to be serving God, yet they were prophets of Baal, and Elijah was representing Yahweh, Jehovah. Saka kwakuzobuda pachena kuti aiwa tichasvika rini tine mufungo tichidhonzerana. Uyo achiti uyo anoona wekwangu anoona kudarika wekwanhingimira kopo anenge anoona kupfuura Freddy anenge anoona kupfuura Magaya anenge anoona kupfuura Nhingi. Atimoona madzibaba masango anenge anoratidzwa kupfuura madzibaba chamutengura vhirengoro. Atimurona. Saka panapa it's a contest and it's biblical, it's spiritual. Saka Elijah anozoti muprofita kana kuti Mwari wemuprofita achapindura nemoto, iye ngave Mwari anonamatwa. Isoona kuti zvakaitwa kumashure zvekuti dai zviri kuitwa panguva inoika tiri kungotaura zvimwe chete sematauro atiri kuita kuna Makandiwa kuti Makandiwa wazodarire. Kana if there is a true prophet of God apanzvisa arinyazoti haini ndinoratidzwa ngaende. Ende chazviri kunakira chandiri kuona pasocial media ndechekuti tiri kuona foolishness yevanhu vazhinji. If you are a true man of God, you don't even go on social media to tell people kuti inini ndiri wechokwadi ndine power. Power haritaurwe Sokostina, power haritaurwe, power rinoratidzwa. Ndorofana kuenda musesandi. Saka vana Miracle, I was following Miracle po achibuda achiti kutsipikwa. Chin'anga ichocho. If you are a Christian believer, a Christian prophet, a Christian minister, you hauna zvana kutsipikwa izvi. And you don't even come out
and say kuti vanhu musaende kana kuti like wakuedza kumudhisa because iye toda kufanira zvinhu zviviri motive yamutuma kuti azoenda pachena kuti kana paine muprofita wechokwadi chichamusunda. mimi sekuona kwenyu tiri papo chii chingasunde VaMakandiwa kuzosvika ipapo? Ini idolatry. Mamboitaura ndada kuti muexplain ipapo. Idolatry. MaProphets NeN'anga Vawandisa. NeN'anga dzemhema dziriko dzechokwadi ndava Satani hasi wenhema. Satani ndiwe chokwadi. Hakuna fake Satani. Kuna antori Satani chai wechokwadi chai. Satani wake une usatani wake antori wechokwadi. Saka kunotori nen'anga dzaitombo dzechokwadi. Variko vana madzibaba vanonzi vane nyuchi. Anopanzwisa kuti avanosunga vanhu nenyuchi. Seiva vakatombobuda vachitaura. Havafaniri kutaura kuti ini ndine power renyuchi. Ngavangotumira nyuchi dzacho kuna Makandiwa. Dzinotora 1 million. Muchinyararire. Ndizvozvo. Varatidze simba. Chiri kudiwa Sogostina. It's not about social media debate that I have power. That this one is haana power, ini ndine power. Pari kudiwa kuratidza power racho. Asika prophet vakauya pasocial media nekuti vaitoziva kuti kamera yavo iri kutora ichaisa pasocial media. Ivo vakazviitawo pasocial media ndosaka kava vari kuuya pasocial media kwapindura. Prophet Makandiwa avana it was during his service. Ndizvozvo. Ine kamera. But zvasiyana nezvekuti vanotsvaga masocial media platforms. Ndizvozvo. Kuti uyai munditore. Nditaure kuti ndine simba. He's munhu arikutominister antori muservice. He's in the midst of the service. Probably the unction and the power of the Holy Ghost has sent him to say that. So tikutarisa context yaari ne-environment yaari. It's not premeditated. Munhu arikutominister. He's in the midst of a sermon. Vanogona kuita nharo kuti toziva sei kuti vanga uri mweya waMwari wanga wachitaura. Nekuti tinotoziva kuti mweya pane mweya inotaura mweya dzakawandisa. Vamwe vari kutoti zvinoitika sei kuti tizoziva kuti mweya waMwari wataura. Nekuti vamwe kuti mweya waMwari kutaura. Vamwe vari kuti toziva sei nekuti hatisakanganwe kuti prophet vedu vari kutaura vakambotengesa chidhina. Vakambotengesa orange. Ndizvozvo. Vasiyanei neari kutengesawo mvura dzake neari kutengesawo nyuchi dzake vakasiyana papi vanava. But tikachiona kaSogostina hatigoni kujaja. Ndizvozvo. Paakatengesa chidhina kudanga akarasika. Paakatengesa orange kudanga akarasika. Pamwe apa atendeuka. Ende munozviziva sei kuti watendeuka? Tinoziva sei? Tinozoziva sei kuti atendeuka kana kuti haana kutendeuka? Pamwe ipapo ndo turning point yake yekutendeuka kwake kuti azvichibuda pachena. Kuti zvichibuda pachena. Asi inini panondinetsa kutendeuka hakuna kuipa. Salvation tinoida. Tinoona salvation yani 1 million. Toti pamwe ndo 10 around sekutaura kwamuri kuita munhu waMwari. 1 million. Nekuti vanhu vakawanda vari kukatya madzika. 1 million. Yazi gambling. All right. It's not gambling. Ndizvozvo. Pavari kuti 1 million he's not necessarily meaning his words. He's just trying to say, if there is a man of God, aneziso regondo out there, come. All right. It's not necessarily that he wants to give people 1 million. But kutaura kukuradza kuti shungu dzandinadzo zviri mumwoyo mangu inini zvekuti ndione munhu anogona kuprofita chiri muhomwe mangu. It's not necessarily chiri muhomwe mavo. You understand? But I'm going to make it simple. Exactly. Yeah, it's simple like that. It's not necessarily chiri muhomwe. It's not necessarily 1 million. You need to get deeper in understanding where he's coming from and where he's going. The bottom line is, he's saying, muno muZimbabwe, amusisina vanoratidzwa, amuna vanoona, vamuri kuti vari kuona avaone, kana vachiona, ndangokupa zviri very simple. He's a prophet himself. He is a prophet himself. Ndopa atiri kuita challenge. Yes. It's okay. You the other thing there, good. Elijah, exactly. I am the only man of God. Asar, what Jehovah. Ava bara and fake. Abanzisa. And the mwari wake akatozopindra nechi nemoto. So on the other side, pamwe VaMakandiwa vari kuti ndio munhu waMwari futi ega asara muno munyika anogona kuratidzwa kudarika vamwe, and that still has to be proven. Thank you. Mashika panyaya yangu.
Exactly. That has to be proven as well. Exactly. Saka tiri pakati nepakati kuti amaprofita ava vari kumhanya vachiti ndine power. Kuchechi kwavo vana Fred, kuchechi kwavo every Sunday vanenge vachindodhomoka here. Vari kunzi ngavauye vandodhomoke. Exactly. Because every Sunday these prophets every Sunday they are gathering people. Every Sunday they are prophesying. Okay, fine. Ndaenda kwa Makandiwa. Inatsangu mprofita ndiri bishop. Ndaenda kwa Makandiwa. Pamwe Mwari havana kundipa grace dzekuprofita zviri muhomwe yavo. Yes. Because Mwari ativa limite. Atigone kuva budgeta. Kuti Mwari profita zviri muhomwe mangu. But muchechi mava Makandiwa makazara vanhu. Apanzisa. Nekuti Mwari vanogona kudonhedzera dzimwe nyasha. Dzekuti unyosita ava Makandiwa ndauya. Ndine ziso regondo ndinoona. But handina kuratidzwa zviri muhomwe menyu. Ndaratidzwa zviri muvana vesangano avo. Pane munhu anonzi ningi wotanga kutoronda zvekuti vanhu vanotoshamisa kuti yes uyu munhu haana kupiwa hake nyasha dzekuona zviri muhomwe but apiwa nyasha dzekutoona zviri zvimwe zvinotori zvihombe zviri muvana vesangano. Saka chiri kudiwa is not necessarily kuona chiri muhomwe. Pari kutaurwa nyekunzi vari kuona vacho vechokwadi. And kana uri wechokwadi you don't go on social media and say atiende nekuti unotsimbikwa. Anovhunduka chatikwatara hunge aine katurikwa. Saka muri kuti prophet po avhunduka here nyaya. Anovhunduka. Chatikwatara. Why are you panicking? Why are you panicking? If you are a man of God, I'm a doctrinal man of God. Yes. I'm mostly based in doctrines. You understand? Pakabuda doctrine risina kunyatsoimira zvakanaka. Pakaita a challenge, I should go and present myself and open the scriptures and let's debate if we need to do that. So Miracle Paul is a prophet. You understand? And his brother in the prophetic ministry is calling out to them. Instead of going kuno demonstrator, we are going to the public kuno taura. Parikudiwa ano demonstrate. Aiwa kanyero ndekuti vamwe vacho ava vese ivo vacho vanapo vari kuti ko iwewe uri kuwanepi simba iroro tese tiri maprofita ndo pari kuita argument. Okay. Kuti iwewe wazopiwa nani simba iroro sekuti vamwe kuti Elijah akazogona kuti saka vamwe vari kuti aiwa kangatingotestwai tese nekuti Javha akabva ati ndichauyawo nechirema changu. Chimira muchinzo dai kuri kunzi vana vesangano apanzvisa ini ndikati inini amuzive fake amuzive chokwadi zvikureva kuti ndiri kuzvitaura ndiri in my capacity and in my space. Zvotoreva kuti kune rimwe simba randinaro ramunotoda kuti imi munzvere kuti isimba ripi razowana nyamakanga rekutaura kuti vese imi hamuzi maprofita. I want to give you a very good example. Teacher wemaths pasecondary pane mateachers emaths. You get it? Pouya professor wemaths pachikoro ipapa abva kuuniversity osvika kuti mese maticha emimi mamugoni maths imi hamumhanye kudefenda chamunogona munogona kuti tipei equation 1 tikuitirei. Hamumhanye kuti ini ndandiri pazimtech ndandiri kunyadhiri teachers college ndakatoita ndispecializa nemese hapasi kudiwa izvozvo. Pari kudiwa anodemonstrate solve this quadratic equation. Then when it comes to 1 million, Prophet Makandiwa chafana kuita. Ndechikuti on Sunday pakashayikwa auya. You get what I'm saying? Pakashayikwa auya kuzoperforma, kuzoratidza vanhu. Then zvakureva kuti mamwe ese maprofita ndefake. At the same time 1 million iyoyo, Prophet Makandiwa must plow it back to the people. Exactly. He must give that 1 million to the people. Kuti gentlemen, vana vangu 1 million pandakuipa kuparinyatwa hospital ndakuchiendesa kubulawayo mpilo hospital kutengwe mamachines ethermotherapy nekuti vaprofita venyava ndevefeki pashayikwa nomumwe chete auya but mari yacho iyi ndinayo. Kana vanga vasina vachindokwereta vochienda kunokwereta kuti vachiratidza zvekare kuti he is a true man of God. Wow. Because if he keeps the money, exactly. We go back now to the motive. Why did you come out and saying
agona kuprofita chiri muhomwe ndomupa million. Whilst in Zimbabwe, this is our cry now, whilst in Zimbabwe we have got industries that are shut, we have got companies that are closing, we have got Zisco Steel that is long way back closed, we have got hospitals, ambulances, we have got people dying in hospitals. Tine madzimai ari kubatsirwa vachibatsirwa mumaternity vachizvarira pasi, and you have got a 1 million to give kune munhu aprofita tissue kana ring kana pen iri muhomwe mako pashayikwa. Then you need to come back to the people so that people may believe in you, that you are a man of God. And how do you do that? You take that 1 million, you plant it. Then by so doing, miracle becomes irrelevant. Freddy becomes irrelevant. Mazibaba Masango becomes irrelevant. All these prophets and all these major oracle seer, great seer, they become irrelevant. Saka mukuta kuti simba ravamwe vese richajajwa nekuda kwamakandiwa nekuda kwekutadza kuenda kwamakandiwa. Fine. That's a very good question. Yes, because they will become irrelevant. They will become irrelevant because look here. We have testimony, Bishop. Wait, we've got testimony every Sunday. I don't want to go there. I want you. I don't want to go there. Do you know what? Exactly. Do you know what? If I raise a dead person now today, do you know that I don't need cameras? Do you know that I don't need social media? Do you know that with Antombody Jesus that much moon one? Nekuti pando mutsa munhu 1 and listen to fambisa show. Ndiwe unofambisa show. Zvakaita Jesu pai vakazofambisa 1000 tadya taguta. You understand? Exactly. Vanhu ndimotaka kuudzana kuti vakomana kune murume ane mhanza anonzi Nyamakanga amutsa chirema. Mega vane mafoni muchitora nacho. Mega, it's not premeditated. It's not staged. So there are a lot of things that are being staged. My churches. Exactly. You understand? I'll give you a very good example. Vanotumira nyucha panguva yava Mugabe, vanhu vakachema nenguva yava Mugabe, vakadi kutumira nyuchi kuState House. Ndiri ngokubvunza. Yes. Ndiri ngokubvunza. Yes. Nematamburo atiri kuita. Zikutadza nengwenda. Zikutadza nekungwenda kundobata munhu. Nyuchi. Ndiri kukubvunza soko Steve. Let us be open. We don't want to go there. We don't want to go there. Yes, let's stay nematamburo ataita muno munyika. Exactly. Tinetori nevamwe vane nyuchi dzinogona kurwa hondo. Ngadzingwenda. Saka mukuti zvakasaka is stage. These are the stage. Makandiwa kuexpose vanhu. He is exposing people. In as much sometimes I don't agree with Emmanuel Makandiwa. I did deal ne personality munhu. Exactly. No dealer nezvabuda mumunhu. You understand? If he's wrong, he's wrong. There's a time I ndakatombowa criticize after inviting these ZANU-PF people in church and declaring blah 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 blah. I criticize him. That was wrong. But on this one, he's right. If they are true men of God, if they are prophets, let them go. Let them go. Ona. Daniel. Nebukadnezar akarota zvakarota. Ndizvo. Kwakadaidzwa ma-enchanters, ma-sorcerers, machi. Pakatsvaikwa 1 akagona kududzira hope. Then vanhu vakazoenda. Vanhu hasi Daniel. Akandoti ini ndonzi Daniel ndine power. Ikira ndikuratidzei zvamakarota. Vanhu vakaenda vakati we have seen a man ane the spirits of gods. And an excellent spirit of excellence in him, and he was brought before Nebuchadnezzar, Belshazzar, and he began to interpret. Akapiwa a gift. Makandiwa is offering a gift. He's like Nebuchadnezzar Makandiwa. He's offering a gift. Diana said, "Msate ne million." Kutonetseka. Msitambi ne million. If I get 1 million today, I'll say, so Agostina, come here. Somebody, $1 million. Uda camera, not to camera for $500 out of 1 million. Exactly. I can improve my life. I can improve the church. I can sponsor some other people.
So hatisi kuda zvavanhu vanongotaura pasocial media. You understand? We need people who the Bible says the kingdom of God is not just of words, exactly, but demonstration of the Spirit's power. Amen. Makandiwa is looking iye pamwe kana ashandiswa naSatan zvichaexposa iye ndozvada kutotaura kuti tichaonerera Sunday zvinoexposa kana azviita ndosandotanya yemotive kana azviita nemanyawi kana azviita nekuonererwa kuti inini because anoona zvakaita Nebukadnezar akwira pamusoro pemba yake zvakazomuita kuti andofura sora for 7 years chiti ndindakavaka Babylon. Kana azviita out of pride and out of ego, God is going to raise another man whom we might not know today, who will be there on Sunday. Probably that man is not even on social media. Probably that man is even in the closet. He's praying. Kuti Mwari ndipe that grace yekungondo profit. Unogona ngwadzironga midzi dzawo Mwari. Pamwe panzva rutoita only to expose him. Sanzatanya emotive. Kana azviita for pride and ego, God is going to expose him. Wow, because of time, Bishop, we can go the whole day talking about it, Tanzwa, your sentiments about this whole 1 million and sure. Kwasara 3-4 days, yes. Sunday. So I just want you to give us your closing remarks pertaining this issue. Murukuti takanangana in the sense of kunamata, because chinamato chirimo. This is a prophet saying ndoda kupa munhu 1 million achagona kuprofita. So just in closing, we just want chandu taura nchekuti kana paine munhu who has been given that grace to go and prophesy, let them go and prophesy. For we prophesy in part and we teach also in part. This world, this nation, it needs people. Varipachokwadi. Kana dziri n'anga nemasvikiro vadzingavawe. And this is a contest. It's a spiritual battle. Because there is idolatry in the church. People are being conned. Iye kana akakona vanhu probably azopengenuka kuti he was doing something. No, maybe he's conning as well. Maybe probably he's still conning. Probably he's still conning. Exactly. But by end of the day, whatever is being done, ngazviitwe nemweya waMwari. Ngazviitwe nemweya waMwari, because we are serving the kingdom of God. Saka maprofita madzibaba dai vakati mabishop tikade tiri to aiwanzi munhu wese ina ndisi muprofita amase kuzokona ini ndiri dongi rakafana nedongi raBalaam. Aimawa dongi raBalaam rakangotauriswa chete kamwe chete, harina kuchinja kuita munhu. Pane dzimwe nguva dzatongopiwa kunzi tiratidzwo apo nepapo, but hazviwo tiri maprofita. But those that are operating from the prophetic office, the invitation still stands. And the $1 million ngavandotora mari vatipewa. Tosangana ikoko. Thank you so much for your time, Bishop. Amure Zimbabwe ndiwo Bishop Nyamakanga watanga tichitaura nawo nekuda kwenyaya iri kuitika, nyaya 1 million challenge after Prophet Emmanuel Makandiwa vataura ivo in one of his church services vachitiwo ndiri kuda kuti achagona kundiudza chiri muhomwe mangu kuti munei munhu yeye ndinomupa 1 million. Vakati I'm going to borrow 1 million. Haizi 1 million zigi, it's 1 million USD. Saka tachitaura na Bishop tichida kunzwawo his sentiments about this issue ye 1 million challenge. Saka muri Zimbabwe ndo nyatanga tichikunzirai ngatisangane musi weSunday tichiona kuti ndiani ari kuenda ku 1 million challenge. Thank you so much for watching this program yatanga tichitaura na Bishop Nyamakanga. Rega chingoti Bishop, kana kune vanodawo kucherawo masemons enyu vachida kunzwawo muchitaura zvisiri 1 million but kungodzidzawo shoko raMwari vanogona kukuona ipapi? On my Facebook page, Bishop Kevin Nyamakanga. On TikTok, Bishop Kevin Nyamakanga. On YouTube, uzandakawandira ku YouTube on Bishop Kevin Nyamakanga. Ndizvozvo tinokutendai Bishop, asi ndida kuti tida kusangana ukoko nendiriko 1 million. But ndakangomirira pakuzongoti 1 million kana pasina auya tobva tati ngaichienda kumahospital. Exactly. Ayo mari ngaiende ngaibatsire vanhu. All right. Aiwa, thank you so much for You're welcome.